Chekutanga da kukuzivisai mama kuti muri kubuda paTV. Nyika yese iri kukuonai. Zvakanaka. Mama mungavazivisewo here zita renyu kuti munonzi ani uye kuno kwatiri ndekupi? Inini ndinonzi Chipondoro. Kuno kunonzi kuChuru Farm. Ndine muzukuru wangu anonzi Emily Kapfumbe. Asiri kunzwa zvakanaka. Ane nguva yakareba sei? Izvi zvakuda kukwanisa 2 years. Pamuri kuti muzukuru wenyu apa mwana wemwanakomana uri mwana wemwanasikana? Mwana wemwanasikana. Alright. Ane makore mangani mwana? Ane 6 years dzakakwana. Kushandira rechi 7. Anosvitsa 7 years. Musi wa7 March mwedzi uno. Ngatitsanangurire mama kuti kutanga kwakaita dambudziko iri zvakatanga sei chaizvo kana muchiri kurangarira? Ndinorangarira kuti mwana akatanga kozvimba dama. Tikangofunga kuti pamwe imota achienda kuchikoro kwake. Saka achienda kuchikoro kudaro akazosvika panguva yaitamba nevamwe ndobva adonha ariko kuchikoro. Ndobva abuda ropa rakatyisa maticha pachikoro. Ndobva maticha amusumudza akakumuendesa kuchipatara. Ndobva wazofona kwandiri wachiti mwana adonha kuchikoro saka tamumhanyisa kuchipatara. Ini ndakateera kuchipatara. Ndasvika kuchipatara ndakadzendai kuhospitari ihombe nemwana nekuti mwana anga atozvimba dama. Kumeso kwese kwaserera nekuzvimba. Saka ndakaenda naye kuMutare General Hospital. Ndasvika kuya handina kumbogara wekuMutare wakangosvika wachindipfuudza kuparire Nyatwa. Zuva iroro wakangondirifeya kuparire Nyatwa. Ndakasvika kuparire Nyatwa ndobva wandipa mubhedha nemwana. Wakazama zvese zvawakazama wachifunga kuti zvinoita nani. Wakamutora matesti wakamaendesa kunana Lancet. Wakamubaya injection rawaifunga kuti dzimwe dzenguva chingaserera chinhu chakazvimba padama ichi vaone kumuopareta. Mishonga yavo yakabva yarambana navo nacho kuti chiserere zvavaida. Saka vakatanga kutaura ivo mari yekureba kuti wagone kurapa mwana. Saka ipapo ndopakandiomera nekuti mari yacho handina yokuti mwana aoparetwe. Saka ndakutsvagawo rubatsiro rwokuti mwana aone kuoparetwa nemari dzakawanda dziri kutaurwa idzi. Mari yavaikuudzai mazuva acho kana muchiri kurangarira yai mari inogona kusvika mari 8,000 yawaitaura. Alright. Umwe yautaurawo yake 10,000. Saka waingotaura mari dzakasiyana siyana. Saka ndakaomerwa nazvo. Mari vaingotaura nemuromo here kana kuti mune pamakanyorerwa imi kunzi tiri kuda mari yakati kuti tirape? Inini semunhu wemuchembere mapepa ake ndinawo aya. Handizivi kuti vainyora here pasi kana kuti vaisanyora asi vaizozadzisa futi vachitaura nemuromo. Alright. Tiri kupanzwa. Saka chikumbiro chamuinacho imimi ndechekuti kudii kune vakakutarisai? Chikumbiro changu ndechekuti mwana wangu arapwe. Apore muzukuru wangu uyu. Arapwe. Saka vanenge vachida kukubatai vanokwanisa kukubatai kupi chaizvo? Handiti paoneka munhu arida kukubatsirai daindisa mwana kuhospital kana kuti paoneka munhu arida vanhu varida kudhoneta mari kuti mwana uyu akwanise kuendurapwa vanokubatai sei? Ndine nhamba dzefoni. Munokwanisa kudzidaidzirai nhamba dzacho? Ehe. Dzidaidzirei zvii? 0773
721 649. Namba idzi dzakaregister EcoCash here kana inbox? Dzakaregister EcoCash. Alright, panenge pachibuda zita rakanzani? Chipondoro. Alright mama, aiwa tiri kupanzwa. Tombotidzokerei zvishomanana. Mataura imi makati muzukuru wenyu. Kubaba naamai vemwana nyakutumbura vari kupi? Wakapesana. Umwe akaenda kwake ndikangosiyirwa vana. Vana ava vatori 2 asi umwe wake haasi kurwara hake. Akura sei mwana? Mukuru wacho ari grade 3. Alright, uyu ndiye ngari mudiki? Alright, ko vari kuzviziva here baba vemwana kuti ndo situation yaye nemwana wavo kuno? Ari kuzviziya. Ari kutiwo kudii, ane help yaari kumbopawo here? Hapana help yaari kupa. Ari kuzviziva mukadzi here kana kuti murume kana kuti vese vari kuzviziva? Vese vari kuzviziya. Baba namai vacho vari kuzviziya. Alright, kutaura kuno kwatiri kuita vari kupiwa? Baba vacho vari muno muHarare, Goromonzuku. Alright. Ko mai? Mai vakaendawo vachiti ndiri kuenda kubasa. Saka hapanawo rubetsero rwavari kupa kubva kubasa kwacho. Kuda zvinhu zvakangovaomerawo. Alright. Saka mama chimbondiudzai. Imimi kuno kuChuru Farm kuno kupamba panapa ndepenyu here kana kuti muri kurarama sei, zviri kufamba sei? Pamba pana hapasi pangu. Ndepekuroja. Muroja marooms mangani? Imwe chete. Alright, muchibhadhara mari pamwedzi? $87. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Muri Zimbabwe ndo nyaya yatinayo pano muzuva ranhasi. Kuno kuHarare side road Greenview kunonzi kuChuru Farm. Sekutaura kwaita mama vari kutsvaga rubatsiro kuti vakwanisewo kurapisa muzukuru wavo. Uye wamuri kuona ari kubuda paTV aratidza kuti upenyu hauna kumirira zvakanaka. Ndofunga mese muri kungozvionawo. Mama ndiri kuona kuti muromo unenge watosvika pakuvhara. Nemhino inenge yakuitira paanenge akutovhara. Uye panapa pamic ndiri kuzvinzwa pamaheadphones panapa kuti kufema kwacho kuri kuita mwana uyu kuri kuratidza sekunge mwana akuzarirwa, kunge akutovharwa mhino pakufema. Mhino dzakatovharika mwanangu. Hadzichakwanisi kufema, aungofema nemuromo. Nekuti mwana uyu akaafektwa divi rake rekumusoro. Rekuzasi kwemuromo wake harina kuafektwa haro. Ndo kwaari kukwanisa kushandisa muromo wekuzasi. Asi kana akurarama usiku ane dambudziko rekuti ndinotorara ndakaita kumusenga kudai. Kuti akwanise kufema zvakanaka. Ko kudya manje sadza richadyika kana kuti ari kudya chikafu rudzi? Anodya sadza neporridge kunyanya. Sadza racho rakatetepa. Ko pakutaura apa anotaura yesi mwana? Uribo? Chii? Pane pari kurwadza? Alright. Aiwa, muri Zimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa. Tatongouya kwamuri kuti mubatsirewo mwana nepese pamunenge magona napo. Hakuna mari inonzi ishoma. Ndofunga ndo nhau yatinge tinayo panapa. Namba dzamama tadzisa pascreen. Ndo vamunobata ivavo direct. Mukurukura nawo. Muwapa help yamura kuvapa. Handitika munongobata ivavo. Pari zvino ndoti tisare zvakanaka.